Advocate Fadzayi Mahere vazviramba zvekupiwa motikari kwaita 100 maChief ayo matraditional chief apiwa motikari neZanu-PF. Good day, good day Zimbabwe. Kusangana kwatinoita zvakare pana pachano yenyu pa Booster TV panokuigirai ma update e-news dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe. Tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell kuti patoisa zvi latest zvezvataita zuva ranhasi unova uri wekutanga kusangana nema latest news atinenge taisa. So neZuro page reZanu-PF raka announcer rikataura kutwita kwao vakati maChief arikuitwa handover replacement vehicle idzo dzavazopiwa zuva ranhasi dzaitaurwa neZuro neZanu-PF page richiti pa HICC zuva ranhasi ndipo panga pakaungana vanhu vebato reZanu-PF apo nemaChiefs traditional chiefs. So pazo days wa 100 ma traditional chiefs pane 291 ma chiefs angachifanira kureplace raw motikari ese asi pazo piwa 100 chete atiziye kuti chingava chinangwa chei chevanga vachipiwa motikari avo 100 toziva last year kwa mupiwa 291 ndo vanhu vakamupiwa motikari. So panyaya iyi Advocate Fadzayi Mahere havana kufara nayo inyaya yavarwadza zvisingaite nyaya iri kutaurika macitizen enyika yeZimbabwe vakawanda vari kuitaura nyaya iyi pavaona maChiefs achipiwa motikari vachiti ivo dai vamunangagwa vawedzera maambulance kumamusha pane kupa ivo maChiefs motikari ivo vakamupiwa motikari futi last year. So vanhu vakawanda vangachipa example yekumasvingo seexample yapiwa Advocate Fadzayi Mahere vakati kumasvingo kune vanhu more than 92,000 asi vese vanhu ivavo vanoda kubatsirwa ne one ambulance. Kune one ambulance iriko asi ambulance yacho haitori no kutoitawo in good condition dai vatengero vanhu vekumasvingo ambulance. So Advocate Fadzayi Mahere vanyora mashoko kuTwitter kwavo apo vachipa mairano nenyaya ye motikari idzo dzapiwa maChief. So vanyora vakati, what about ambulance? The whole of Masvingo is saving by a single ambulance. That's a barely function, yet you do this. When will you stop politicking and start servicing the people? Zimbabwe is not poor, it's poorly managed. We need new leaders. So ndo manchoko anyorwa na Advocate Fadzayi Mahere, Mushari Fadzayi Mahere. So vakataura kuti aiwa nyika yeZimbabwe haitambure vanoti leader ndo vanototitambudza kozi zvinhu zvavari kuita zvekuti vanotengera maChief motikari ivo vagara vatone dzimwe motikari dzavangava nadzo. So vari kuti Mushari Fadzayi Mahere vapa example yekumasvingo vakati kumasvingo kune one ambulance ndo inobatsira nzvimbo yemasvingo asi tiri kuona maChief achiramba achingotutsirwa motikari pamusoro. Nchita mina munozviona sei muZimbabwe asi zuva ranhasi vamunangagwa vaita handover replacement kazi kumaChief ayo avari kuti akabatsira pamaelection ayo akaitwa muna August 2023. Ari kunzi maChief aya ndiwo evamwe vakashanda 100 maChiefs apiwa motikari rikunzi ndiwo vevamwe vakashanda muna August 2023 apo paitwa maelection vari kunzi vakabatsira ZanuPF. Nchiti ndodzo dzimwe nyaya dzana kuigirai pana pachanel yenyu pa Booster TV pano kuigirai maupdate enews dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. I thank you for watching this. Hit the subscribe and also turn the notification bell.